Nokutambirai mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechigumi nonomwe mwedzi uno wazvitamba. Ipapa nyasi dare remakurukota Munangarwa raita musangano wekugumisira wegore wakabva waita kuvhundutsa vanhu nozvawareketa. Wagoreketayo kutoti ipapa kwai bindaupindo dzimotikaro pambudzi iri kuvakiwa kwai kana rapera rinenge rakunzi Trabablas interchange. Mabuja Trabablas izita rimwe raMunangarwa raaigosenzesa Hache achiita zvokutamba nevabi Hache nguva yaaikura. Unosaya kuti kohoko nayo wakomana kuita nyika yese yokutamba nayo kudaro. Rekai tione kuti zvichakoneka chero izvozvi, asi zvinoita kunyadzisa chaiko. Kunoaburitsa masoko okuti kwai Gideon Boko Dhuma iye wekuBotswana kwai akagopuwa ng'ombe dzinosvika 10 dzorudzi rweangore dzinonyanga guru dziya dzinonga nzou. Kuno kwai aburika achizviramba iye akati ndiri pekupuwa kana chinhu naMunangarwa. Nokutoti ipapo wanga watoda kumunyangira chaiko. Dai ari pekuburitsa achiramba vanhu vaisu vaibva vatoti ichokwadi ajisiwa uyu. Rekai tione ipapa kuti zvichapera papi, asi tiri kuramba tichitenda kuti ari pekupuwa. WaMunangarwa wagozoringa wakaona manje kureketa kuno kuti mamiriro opfumi ari pekuita tuzvinhu zvaita kutoti ipapa hurumende yavo igobvumirana kuti wakomana makwiriro opfumi ataigofungidzira kuti ndo tichaita gwendo huno aiwaba ari kusvika baikoko wabenhutsa kusvika pazvikamu 2 basi kubva muzana. Jacob Mafume afuma oreketa ipapa kuti kwai taiziva zvedu zvaiitika kuti kuno vanhu waienda kovaka dzimba munyasi modhamu roChiwerori kuno ndo zvakonzeresa apa wanga wari pekupuwa mvumo yekuti wavake nzvimbo idzodzo pokare kuti wanga wari pekutaira mhanyara kana zvanetsa. Ipapa rekai tigoona kuti zvinhu zvichapera sei, asi zviri kuhwadza. Ipapa apa kureketa kuno watozotanda kureketa kuti kwaita kurambidza vanhu vese kutora howe kuenda koraura howe imo mudhamu roChiwero. Mabuja ukaona zvakadarika waziva kuti paita kunyangarirwa kuita kutanda wamirira kuti vanhu vatande wachema idi kuti zvii zviri kuitika hoko nayo wakomana kuti wazotande kurambidza kuti takurambidza. Unobva waita kuona kuti kanzuru yakaita kugarira zvayo basa rayo iri kuita basa rainofanira kunge ichiita. Kambani yeEscom yakonzeresa wakomana muZimbabwe muno kubva nozuro kwai iri kuramba kupa vanhu magetsi okuZimbabwe noZambia. Mabuja chamunoona hwendo huno pakanyangariwa izvezvi zvichiri kutohwadza kutoti nanyasi pokare zviri kuenderera mberi apa Zimbabwe yese iri kubika zvayo magetsi asingasviki kana 500 chaiwo omamirioni omawati. Unobva waita kuona kuti mabuja yedu injodo manduwe injodo iri bezororo inoramba ichindoridziwa basi kunge ngoma yeZioni pakaita kuomerwa chaiko. Rekai tirambe hedu tichiringa kuti zvichaperera papi izvozvi. Apa izvezvi kureketa kuno vanhu vari kusaya kuti votandira papi nokuti kuti iwo wozesawo wandoreketa kuti kune zvakaitika kupanana kwemagetsi tinogoita munyika dzomusadhaki basi kwautoti tapedza kureketa unobva waona kuti idi tinotongiwa navanhu vanotima chaiyo. Dare guru munyika nyasi ragoti iro tendai zuze ari bemhosva panyaya yekubiwa kwemari yekuzvete Bank iya mamirioni 2 anozviuru 400 million haste pachirungu. Unobva waona kuti iri nayawe zvakaoma izvi. Rekai tizvione iwo wakanga wakamusungira kuti wakamuboya aino mari pokare nomotika yaanga atenga, asi zvinhu izvozvo zviripo kutoti ndizvo zvinhu zvoZTB zvanga zvabiwa. Pari bari kuziva izvozvo.
Izvezvi kureketa kuno kambani yokuimba iri kutadza kuti yoimba sei zvokutoti yabva yatoti aiwa taakiisa Trevor Bernard kuti ndiye ainyatsekita mutungamiri wekambani iyi agere hunde achitekaidza zvese zvinoda kutekaidziwa ipapo. Tikaiti muti makorokoto idi makorokoto. Iyo kambani yomutapa iyi kwai yagototi ipapa tiri kutsvaka mari kuAfrican Import and Exim Bank kuti wakatipa mari tokuona manje kuita kutsvaka vanhu vanotipa ruzivo rwekuti totekaidza sei makambani edu. Vari kuda mari inoita mamiliyoni 50 chaiwo omari yokuAmerica, $50 million pachirungu. Mupindiro wagoita kamufana kaka kanoda kurangaridza vanhu vese zvinhu zvakaitika makare kare kachizviti ndini mugabe pakuikiwa kwapekezera mupoko zvinonyadzisa idi osaya kuti chii chaizvo chaizvo ndo matekaidziwo azvo chere ko iko kusaya nyadzi kuita zvokutamba nomunhu apfa mabuja pakanyangariwa apa. Asi regai tirambe tichiona hedu kwazvinoperera kuti ndokupima. Kwai hurumende ipapa yagotopotsapo kare nyaya yekubhadharwa kwevachena mapurazi unobva waita kuona idina yavo kuti tinonyaya chaivo. Kwai ipapa wakatotadza kuvabhadhara zvokutoreketa kutoti chitori chimoto. Regai tione kuti wachasvika papi. Wari kuda madhora anoita mamiliyoni 330 noribodzi kuti wakone kuvabhadhara mari yokutanda. Rerere paribe chakadando paribe mari iri kuuya dai wari vamwe watokangamwa hawo. Ko uyu anozviti kwai ndini mutungamiri munhu mutapa kwai akasungiwa asi paribe ari kuziva kuti akasungirwei. Regai tigoramba tazviringa izvozvo asi panenge pane nyaya apo. Tikatoringa ipapa HICC yagonzi kwai vari kuzviita wakangwara asi wakatotoriwa simba ipapo nokutoti kuita wagoita kwokuti wingidhi yanga abhadhara mari kare kwakumurambidza wachibva waisa iye tagwirei newabiya achewo sabata idi zvakaita kuoma chaizvo. Regai tizvione kuti zvinosvika papi chaipo. Toringa dziri kuitika ipapa kumutambo nyasi Zimbabwe yapona kuponesiwa chaiko pamutambo wekiriketi nokutoti mutambo watozokanzuriwa mhanduwe nonyaya yemvura. Ko mutambo wekiriketi unoda mvura kuno ipapa yaramba iri kuita kupondana kurikitana chaiko kuzvinhu zvamuri kundoona kudzimba dzenyu kwai ndo zviri ikweyo kuwari kutamba mutambo wekiriketi. Regai tizvione kuti zvinoperera papi. Tikaringa dziri kuitika pasi rese izvezvi Ramaphosa wagoreketa kuti gore riri kuuya waakutoronga kuti waite katombokanyai nonyika yese kuti wagoringe kuti wopedza sei matambudziko ari kunetsa munyika maomo. Ndo zvakanaka izvisvino izvo. Apa izvezvi zviri pachena kutoti South Africa inenge iri kuringa chaiko kuti yoita sei kuti wanhu wakazvimira wegani wagoite makambani anonhadzira anokutengesera vanhu mvura. Zvaakuchida kudhura manje pakanyangariwa apo. Uku hurumende yeGauteng kureketa kuno kwai yati iyo yakona kuisa wese wakanga watsvaka nzvimbo wese waisiwa kuti nzvimbo yawanika. Tikuramba tichivarwira manje kuti makorokoto. Kuno munhu akafoira akasvika ipapa zviri kutoita kuti vanhu vese vaite kuvhunduka kuti kohoko. Kwai nyaya yekodzero dzevadzimai kuSudhani kuku iri kuita kuramba ichihwadza mhanduwe. Vanhu vari kusaya kuti chii chaizvo woita sei nokutoti wabvana wadzimai wese wari kundobhinyiwa muSudhani momo zvinoita kuhwadza. Apa izvezvi EU yaagoti kambani yondege yeTanzania ngaichireke kuuya
timbotanda tainhadzisa, tombotanda tazoiongorora kare kuti yanhadziwa chere, tozokona kuipa kuti ibenhuke. Tiri kufara izvezvi. Bitcoin warikuita kupembera wabedu kana wainaro zviuru nemakutukutu womadhora okuAmerica. Pamunhu mubodzi. Aiwa ndoto zvino. Regai tirambe tichivashuvira kuti varambe vachikura. Kambani yeUkraine kureketa kuno yagotoreketa kutoti aiwa isusu nyika taita basa rakanaka nokutoti anga ari mukuru wokuRussia anoringa izvo zvombo zvohondo isiyo pfuti asi hondo yozvokumwa nokuchinja nokuenda paganda kwai munhu yotamuuraya. Idio rega hedu tirambe tichiringa kwainoperera. KuNigeria izvezvi zviri kurwadza kutoti kuno ngaravaka yevanhu yauraya vanhu 20 ikakuvadza 18 wacho. Zvakaita kuoma chaiko. Regai tirambe tichiti mweya yawapfa izorore murugare. Takadaro mabuja, regai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.